Right, izvezvi ndakuda kuti ndichikunzirai hama dzemurume panapa. Muroora akarambwa. Chikonzero chaita kuti muroora arambwa nenyaya yekuti akatora vhidhiyo here, kana kuti pane dzimwewo nyaya dzakaita kuti muroora arambwa. Saka zvese izvo hazvigoni kuti ini ndinoda kuyananisa baba Atembi nehama dzavo, handiti. Ndombodaidza hama idzodzo kuti chimbouyai tigadzirise nyaya yababa Atembi namai Tembi. Iwo uchitoona kuti pakati pababa Atembi pacho nedzimwe hama dzacho patinoda futi kutanga magadzirisa. Saka hazvigoni manje. Zvinoda kuti wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone. nhasi ndiri kuda kutsanangura patave nenyaya yaAida Mushai, perseverance, mai vaya vekurova mwana. Patave izvezvi nenyaya yavo, zvinhu zvataachivha, zvinhu zvatiri kuona kuti izvi zvagadzirika izvi. Handitika toda kuonesana kuti tava pakati uye nekwatiri kuenda. Asiwo ndinoziva kuti mukugadzirisa nyaya mune kuona kwakasiyana nemuitiro wakasiyana. So ndichada kuti jekesei zvishoma kwatakabva kumashuroko. Mune mumwe muri kuita mibvunzo, mune mumwe muri kuisa confusion, mune mumwe muri kubuda kudhonzerana kwemashoko. Kazhinji takatarisa mu comment section nekuti hatishandi tisikatarisi comment section, nekuti comment section ndo mune vanhu vacho, ndo mwamuri hama dzangu, muri kuona nekuteerera nyaya dzakaita sedzidzi. Handiti pane zvakawanda zvamakauyisa kwatiri. Vamwe vanotaurira mu comment section, vamwe vaitoita kufona pamusoro penyaya iyoyi, vamwe vachienda kuma WhatsApp zvichidaro. Asi chinhu chihombe chandakaona vanhu vakakomplaina pamusoro pekuti pamakagara pasi nehama dza Aida sei panga pasina hama dzemurume. Izvozvo ndo chinhu chihombe chandakaona changa chichitaura vanhu mu comment section, nevamwe vaitoti fonera. Then poitazve vamwe vanga vachiti ko munoseka sei panyaya iri serious yakadai, muchitonga muri kutomusekerera Aida wacho. Imhondi kai. Then kwaita vamwe vari kuti mutongo wakapiwa na Major Street hauna kutifadza, wakati disappointa pamusoro penyaya iyoyi yaAida. So chiregai ndikupindurei sezvo ndambotaura kuti kuona kunosiyana, nyaya kugadziriswa kwadzo kunosiyana, maitiro anosiyana, uye kuziva kunosiyana. Asi zvese zvakatikoshera, pfungwa dzenyu dzakatikoshera, zvamunotaura zvese tinozvitambira tichizvishandisa. Moita muchindiregererawo ndine flu, let's hope amutotambiri muri ikoko kwamuri. Plus ndinenge pane pandakati fambei nemotorbike pakareba, glass rangu rabva rinovhara kumeso riya, saka ndofunga ndo pandakaitora flu. Plus mutoona maziso angu akatoita kutsuka nekuda kwemhepo nedust, plus kusatorara hope tichingoita basa. Kurara kwacho kuri nechekure Bijana. Kumuka ndo kune kwakawanda, munhu anonga achingoshanda 24/7 kunga wachi. Chiregai ndijekese nyaya yangu ndichibva ndapindura mibvunzo ine vanhu vakawanda, ndongoibatanidza kuita 1. Nyangwe zvazvo vakabvunza vakawanda nevakakomplaina vakawanda. So regai nditangire pakuti patakaona vhidhiyo remwana achirohwa richitenderera mumasocial media platforms akasiyana siyana, ini panapa Elder Kanjana rakandivhiringa, rakandikanganisa zvekuti handina kusvika pahafu yekuriona ndakanga ndavhiringika kuti no, izvo hazvisizvo izvi. Zvinova ndo zvakazondipa kuti regai titsvage kuona kuti tingawana sei munhu uyu. Ndakutenda Mwari zvikuru kuna Tete Tilda vakatitangira vari kuHarare. Isu tinogara kwakaitika nyaya iyi nokuti isusu tiri maodzi, but Tete Tilda vari kuHarare. So nyaya iyi kubva patiri isusu it's about ndofunga zve 50 or 60 case
but tete Tilda vakadriver 265 kupinda mwamutare plus 60 k's kureva kuti vakatodriver more than 300 k's kufambira nyaya iyoyo. Saka toda kuvatenda zvikuru nekuvaremekedza nekuita basa rakanaka. Tiri kutoteerawo matsimba avo, vanhu vakuru vakatitangira kuita zvinhu izvi. So zvese zvindingotaura ndichingovatenda. Saka taona vhidhiyo iroro rativhiringa tikatsvaga tikaita zvese zvatakaita zvamakaona zvese zvezva, but pane pandave kuda panapa. Mushure mekunge aida asungwa aenda kukoti azodzoka apiwa mutongo wecommunity service, isu takachienda ndakatanga kuenda aida achiri mukurimandi. Ini handina kuenda, ndakaenda kumba kwavo ndikazodzoka kechipiri. Kechitatu ndo pandakasvika aida avako, tikaita dare ratakaita nehama dzacho dziya hama dzemukadzi naiye aida nemurume wake. Iyoyo episode ndo yakanyanya kumutsa miromo yakawanda yandinoda kuti tibatsirane nekuonesana panapa zuva ranhasi. Ini ndasvika ikokuya ndakaona kuti number 1, ndakukuratidzai zvandakaona. Number 1, ndakaona kuti mwana ane misikanzwa, ndo chinhu chekutanga chandakaona. Chechipiri chandakaona, ndakaona kuti mai vemwana vane hasha. Chinhu number 2 chandakaona. Number 3, ndakaona kuti baba vava kutora advantage yehasha dzamai, kuita zvinhu zviri against ivo, kuvarwisa kana kuti kuvaswinyisa. Handiti vachitora advantage yehasha, instead vaifanirwa kuti vadini, vabatsire mudzimai, vamudzidzise, vadzore. Havana kuita izvozvo, vakangotorawo. Ndiri kumbomirai ndoziva kuti umwe anenge akuda kutotaipa kunyora. Ini ndakaenda paground ndikaona zvinhu zvakawanda kupfuura imi muri kuona muri kure. Right. Chechi4 chandakaona, ndakaona kuti hama dzaaida hadzina uye hadzisati dzagona kurumura mwana kuti arorwa. Vachiri vanhu vari padhuze, semugariro wavo vari padhuze nepadhuze plus ndakaona sekuti vanoti kwanei munyaya dzakawanda mumba umu. So zvinhu zvandakaona ndiri paground. Chechi5 chandakaona, ndakaona kuti murume Rastawe kuhama dzake ari ega, nechikonzero chatichada kutsvaga kuti Mwari kana akatipa nyasha toyananisa futi hama dzaRasta naRasta wacho, nokuti kunoratidza kuti hakuna kunyatsa kubatanwa zvakanaka. Ndo chimwe chinhu chinopa Rasta kuvhiringika kana kuti hasha. Nemhaka yei? Nekuti kana uine mubereki wako pasizorina kuwirirana paubereki, munhu anogona kuda kuzama kuti zvichida pamwe ava vangakombanzeta rudo rwandaifanira kupiwa nevabereki vangu, ochitsvaga rudo irworwo kuna ana tezvara, obva arwushaya futi. Saka anozopedzisira munhu angomira ari ega. Zvinokanganisa futi munhu izvozvo. Takazviona mutsvagurudzo yatakadini yatakaita. Then chimwe chinhu chaitaurika, chimwezve chaitaurika ndechekuti maitembi vanorova murume. Ndiri kulista zvinhu izvi ndozodzoka ndichikuonesai masorovhero atakadini atakazviita nemagadzisiro atakadini atakazviita. Maitembi vari kunzi vanorova murume. So ini ndaendapo ndakandoita tsvagurudzo yekuda kuona kuti zveshuwa vanorova murume here maya. So ipapo handidi kunyepa, pakasara paine mhute, hapana kunyatsojeka kuti tibude neanza chaiche kuti vanorova murume here kana kuti kwete. Asi ndinoziva kuti vakawanda vedu takatoisa conclusion yekuti vanorova murume. Tichinewo dambudziko futi rekuti hatigoni kuteerera nyaya mativi ese zvakanaka takadzikama.
tinewo problem wofuti kekuti atanga kutaura yeye ndiye atinongoramba takateerera, anozouya hatichamuteereri. So ndoda kuti tigadzirise zvinhu izvozvo zvitifambire zvakanaka nhasi. Chimwe chinhu chatakaita ipapapa ndechekuti takadongorera relationship yaMai Tembi naTembi yemangwana in future. Tikaona kuti pakasagadziriswa zvakanaka pano apa, izvozvi zvimaproblems aya ari kuitika mumba umu acharamba achiextenda kuenda mberi, nekuti izvozvi zvipatone mwana kana ane 11 years akutoziva ende ari kutokura, ende izvozvo zvirimo mumaindi make kuti ndakamborohwa, ndakazvindikitwa, ndakasungwa, zvese izvozvo zvine zvirimo. So muri kuona kuti tanga tine basa rakawanda ratatichiita ipapapa, right? Pazvese zvandakuudza izvi hama dzangu, ndoda kuti mumaindi mwenyu murege kufunga kuti pandakaendako inini ndakaenda as a judge. Regai kufunga kuti ndakaenda semupurisa, regai kufunga kuti ndakaenda samambo, handiti? So zivai kuti munhu wamakatuma akaenda ari journalist uye ari elder wekuchechi, mutungamiriri kana kuti mufudzi wemweya. Saka ndaenda ikoko panzvimbo iyoyo, chinhu 1 chandakatarisa ndechekuti mai ava vakasungwa vakaenda kukoti vakapuwa mutongo wavo. Saka number 1 yekutonga done, ine handichandotongi, handi muri kuona? Ndosaka muchiona kuti patatichita dare redu taitopa inonzi counseling yekugadzirisa pese pane kamukana kekuti Satani apinde nako, ndo mwataitsindira imomo. Chinangwa chedu chiri chekuunza rugare, peace, runyararo, mufaro pamushapa, kuti pave nemweya unotapira, marriage ipfumbire iende mberi, mangwana tizodzoka nawo panapa baba naMai Tembi vakufara. Saka ndosaka muchiona vamwe vaiti maifanirwa kunge makatoruma muromo wekumusoro newekudzasi makatsamwa, makagumbukira mhondi iyi kureva Aida. So pasicharina chikonzero chekumugumbukira Aida, nekuti matare edzimhosva atinotenda emunyika mwedu akatopa mutongo kuna Aida. Saka takagamuchira mutongo ende hatigoni kuupikisa. Saka kuti nditange futi kutongesa Aida nekumwe kutaura ndaakupikisa zvakabva kumatare edzimhosva. Saka pasina need yekumutongesa tongesa, handiti? Asi changa chodiwa ini chimwe chakatondifadza zvakanyanya ndechekuti mutongo wacho wakaita kuti adzoke, timuone, timupe counseling, timubatsire. Ndo chinhu chandakafarira. Kana muchizwa kuti ndaifara kuti adzoka, ndaifarira kuti ngaauye tichinje maindi yake, maonero ake nemaitiro ake ashandurwe nezita raJesu. Ndo zvinhu zvandati chinyanya kufarira izvo, ende Mwari akatinzwa zvikaitika. Tikaita saizvozvo, for your own information, ndichada kuzokuurira inavo, kwakufariwa uko kumba kwemhuri iyaye, kwakufariwa kutaura kuno. So chimwe chinhu chamunoda kuziva ndechekuti nyangwe zvikanzi mukatidaidza kumba kwenyu, mai vekumba kwenyu mavabata vaine chikomba, chatisikafi takaita isusu kukurambanisai. Imimi ndimi mega munotora sarudzo yekurambana, kwete kuti nesu tabva tatsigirawo kuti murambane. Izvozvo hatife takaita nada pachiputukezi. Chatinoita tinoramba takangovakiridza chete, tichiramba ndakudzoka 1 pazvinhu zvandalista zviya zvakutangira pandati takaona kuti mwana ane misikanzwa. So taona kuti mwana ane misikanzwa, vana vane maitirwo avanoitwawo akasiyana nevanhu vakuru. Dasai muchiona tisina kana kumbomuburisa panapa, right? Asi hazvirevo kuti hatina zvatiri kuita kumwana yeye, handiri muruzona. Ende ini ndicharamba ndichiendako, inhau yekuti madzimai ava vanenge vari kuchinyamuchese kuchikoro kuyakwe. Saka ndichapota ndichitaimira zvangu maweekends, chidaro varipo vese, murume nemukadzi, baba vasina kuenda kubasa, mai vasina kuenda kubasa. Chinangwa chedu kuti tione kuti mwana wedu
abatsirika here, nekuti kutaura chokwadi kugumbuka kwamakaita ikoko kunogona kutova nane pane kwamunozogona kuita kana mwana uyu akura mudzimai mukuru, akura iri mbambaira yakabhenda yokuti muchaiswatudza yakomba inobva yatyoka. Handimuruzona. So ipapapa paachiri apa ndo panonzi nebhaibheri rovedzera mwana nzira yakanaka yaanofanira kufamba nayo yekuti kana akura haazotsauki mwairi. Ipapapa paari apa ndo paanoda kubatsirika. Chatinokumbira ndechekuti mutinamatirewo Mwari atipe wisdom, atipe uchenjeri, nekuti zvinhu zvakadai zvinoda wisdom, zvinoda uchenjeri. Handitika wekuti mhuri ingava nerugaro sei, mwana anobatsirika sei. 2 hasha dzamai. Ndati inini ndakutevera zvese zvandalista zviya nditi mai zveshuwa vane hasha. Munoziva here kuti zvimwe zvinhu zvinokonzerwa nemweya yetsvina. Hongu tinogumbuka yedu akarova mwana zvisizvo, akadai akazodai. Munoziva here kuti zviya hazviitwi nemunhu ari normal. Ini pandakaona vhidhiyo ndakafunga kuti ava mai ava step mother. Pandakazoziva kuti ndo mai vacho biological mother akazvara Tembi, muono wangu wakachinya nehasha dzangu dzakabva dzaderera. Ndakabva ndatoziva kuti ndisatani. Ephesians chapter 6 verse 12 inoti atirwi nenyama neropa asi nevabati nevane simba nemweya yetsvina yemuchadenga nemadzishe marino. Mweya yetsvina mhandu yedu ndisatani. Ndosaka mumwe muimbi akaimba kuti mhandu yako imhandu yangu, mhandu yangu i1 inonzi satani. Mhandu yacho yaitaurwa ndo yakapfeka maya kubudikidzawo nemacircumstances zvanga zvakavakomberedza zvakaita kuti madoors avhurike. Satani obva atora advantage vakapinda pana maya. Dziya dzichari pfungwa dzamai. Ndinzwisisei. Ndioziva kuti vakawanda makagumbukira mai ava. Chichinjai hasha dzenyu idzodzo. Handisi kukurambidzai kugumbuka. Gumbukai chaizvo kupfuura ipapo, asi musagumbukira Aida, gumbukirai Satani. Neni ndakatogumbuka zvisingaiti, but ndakagumbukira Satani. That's why muchonoti togadzirisa nyaya yacho hatichasungi manandaba kuna Aida. Noti tikasunga mananda kuna Aida tafanana naSatani wacho, ende tikada kuzoita deliverance kudzinga Satani wacho hatichamugoni. Waitatowa vatadzi. Saka Aida akatadza nesu totadzawo, torambira muzviviri kuti nyasha dziwanzwe. Saka atadza kudaro munhu. Ndoda kupai rimwe soko rinogona kukubatsirai rekuti kana Jesu achinzi akauya panyika akafa akafira vanhu, akafira vatadzi, ende vamwe vacho vakaregererwa naMwari uyu, Aida anotori kure, hatigoni kuverenga kuti mutadzi pane vamwe vacho. Ropa raJesu rine simba rekuregerera, nenyasha dzaJesu Kristu dzatakawanirwa pamuchinjikwa dzinoregerera munhu ainzi Sauro akauraya zviuru nezviuru zvevanhu akazova Pauro. Saka muri kuona here kuti Mwari ari kuda Tembi, Mwari ari kuda baba vaTembi, Mwari ari kuda futi mai Tembi. Saka hatina watinofanira kurasa pavanhu ava kana taakuda kuita zvinhu izvi nemweya waMwari. Tinoda kutsvaga tsvina tobvisa. Kana mwana aita tsvina, tinobvisa tsvina yaya nepamba torasa, tosara nemwana wedu. Handitika ndo zvatakazama kundoita panapa. Asi tinotenda uye tinofara nokuti Mwari akatipa nyasha, tikapa counseling, tikanamata kuna Mwari. Takasira Mwari basa iroro. Tinoziva kuti patinenge tisipo iye mweya mutsvene anenge aripo achipfurira mberi nekugadzirisa. Handei pane yaBaba. Vaviri ava, baba aTembi namai Tembi. Mai Tembi vakaitawo zvinhu zvinooneka nevanhu. Baba aTembi vakaitawo zvinhu zvisingaoneki nevanhu. Asi vese pamarriage yavo vane contribution yekufa kwemba yavo vari 2. So nekuti tete tichitarisa kuti baba aTembi ndiye musoro. Handiti. Saka pane zvimwe zvinhu zvaanofanira kuita mwoyo murefu
ogadzirisa ari mumba asati abuda kunze. So baba atembiwo nekuda kwekuti zvimwe zvacho hazvina kugara zvabuda pamedia handichazvibuditsi, ende nemutemo wecounseling handitenderwi kungoti wala wakazodai vanogona kusabatsirika baba atembi ava. But chandoda kutenda baba atembi ndechekuti patakasvika tikavabatsira vakagamuchira kubatsirika, uye maitembi vacho vakagamuchira kubatsirika. Asi vaviri ava vese vanga vachirwiswa naSatani nenzira dzakasiyana siyana dzandisingachakuudzii nekuti takatogadzirisa. Saka ndichadzitaurirei, ndatauridza maitembi nekuti makadziona. Alright. Chinhu chandambonga kuda kuindicate hangu ndechekuti baba atembi vanga vachitora advantage yehasha dzemukadzi, vopedzisira voswinyisa mukadzi. Zvinongoitikawo mumarriage zvimwe zviyazvi. Asi maswinyisiro acho ndofunga maitembi vakambonga kuda kuzvitaura zvimwe zvacho. Right, ngatibudei mumba mavo tiende kuhama dzemukadzi. Hama dzemukadzi, chinhu hwani chandinofarira ndechekuti vanhu vakasununguka, vanotaurika navo, ende zviri pamwoyo pavo havatendereri, vanongotaura kuti zvakadai zvikadai. Saka munhu asiri selfish uya anokurumidza kubatsirika than munhu ari selfish. Ani munozviziva, garai mazviziva izvo. Saka ukaona munhu anokurumidza kutaura achingotaura, munokurumidza kumuona kuti weakness yake iri apa, then momubatsira. Saka handina zvakawanda zvandoda kutaura pavari, but ndoziva kuti vakatobatsirika, takatovaudza tikavaonesa. Zivai kuti kune zvimwe zvinhu zvaiitika kuseri kwekamera zvamusina kuona, asi zivai kuti mhuri yaane mufaro. Chinhu chihombe chamuri kufanira kuziva, hama dzangu, ngechekuchirega kutsvaga zvakawanda. Muone kuti kwaane mufaro. Kana kwaane mufaro, torumbidza zita raMwari, toziva kuti basa rakatoitwa. Handitika kana kudzimba idzo kwaane rugare. Right, izvezvi ndakuda kuti ndichikuunzirai hama dzemurume panapa. So nyaya yehama dzemurume kuti sei dzisina kuwanikwa pahurukuro yatakabva kuita iyaya, ndofunga ndakutsanangurirai kuti hazvigoni kuti ini ndiruda kuyananisa baba atembi nehama dzavo. Handiti ndombodaidza hama idzodzo kuti chimbouyai tigadzirise nyaya yababa atembi namaitembi. Iwo uchitoona kuti pakati pababa atembi pacho nedzimwe hama dzacho patinoda futi kutanga magadzirisa. Saka hazvigoni manje. Zvinoda kuti kana tatoona kuti vakatobatana vari pamwe chete, ngatimbovaisa ikoko totaura navo. Saka zvatichaita isusu baba atembi namaitembi, tichangoendawo navo kuhama dzababa atembi. Sezvatakaita kutora baba atembi namaitembi tikaenda nawo kuhama dzamaitembi. Saka tichangotora zvekapo iyoyo toenda nayo kuhama dzemurume. Handitika kuti zviite zvakanaka. Ndio zvatichaita ipo paya kuita kuti tichinzwawo side rehama dzemurume. Last but not least, kune vari kukumbira kuti titsvage muroora akatora vhidhiyo. Nenyasha dzaMwari tinomutsvaga, tinzwe, tikurukurewo naye, titaure naye. Handitika, uye vamwe vari kuti dai adzoka, tikuzwa kuti akarambwa. Inyaya iyi here? Vamwe vari kuti muroora akarambwa. Chikonzero chaita kuti muroora arambwa nenyaya yekuti akatora vhidhiyo here, kana kuti pane dzimwewo nyaya dzakaita kuti muroora arambwa. Saka zvese izvozvo tiri kuda kuzvitsvaka kuti tione kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo. Asi tinouya tichikuzivisai senguva dzose. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Shirawa kuti kana washuwa nyaya hobvu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata
otende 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 TV yababa kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza neterevhizheni otende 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 baba nesuo tasimuka tarirai